Kanoi mabuja tauya nonhodzo manhokodzo zoro 21 mwedzi uno wakakunguru. Nyasi tiri kutanda nokurangaridzana mabi angu kuti tireke kugowaraiwa nokutoti waChina wachiri kuita zvokuti wade kubisa wamwe wedu pawagere. Ipapa zviri kutorwadza mabi angu nokuti tikalinga kubva patangiwa kucherwa iro dombo dzvipari wabva waita mutacha waberekera mubiriri paribe kana chibodzi chinoboeka chinoitiwa nomari inenge yapo iyo zvicherwa zvinenge zvacheriwazvo. Idi izvi tiri kuzvidaba tikutoti wanhu tireke kugorara tinetse nemakanzera edu kunyanya maMP nowese wekukanzuru tigovabvunza kuti wari kuda kuzviitirei. Izvi tirambe takasimba kuzviita ndiko kuti zviite zvisvino. Muzvinafundo George Kahari agopfama kuno yano aikiwa nyasi kunzvimbo yeWarren Hills kumarinda. Izvi tinoramba tichitenda waenda ikweyo komuradzika tichiti yarambe yakazorora murugare. Nyasi kwaburika masoko okuti kuno mumwe muchena agoendesa nyika yeZimbabwe noHurumende yayo kumatare odzimhosva kuAmerica achiti abhadhawe mari inoita iyo mamirioni omari yokuAmerica 240 kwai papa arikuda kuti abhadhariwe purazi rache ranga rakakura mahekita anosvika zviuru 40 chaiwo. Idi zvakatooma wanhuwa wanoita kujairira, asi tiri kutoti hurumende irambe kubhadhara nokuti ivhuru njedu njaoba wachena waivhuri nokuti wakanga waritorawo pachena. Idi zvakatonaka zvakadaro. Hurumende dare rayo nemakurukota rasangana nyasi rikagoreketa iro kuti mupfigwa uripo uri kuramba wakasimbisiwa wakadaro. Ipapa kwai wabvumirana kuti zambuko rokuVictoria Falls pabodzibono rokukazungura avhuwe kuwanhu wanenge wakabayiwa kamushonga kodzihwa mupengo. Saka peno tichatanda kuona wamwe wanenge wachiuya koshanya wakabayiwa wachibvumiwa kupinda. Izvi tinozvikudza. Kwai papa zuva rochi30 romwedzi uno hurumende iri kuringira kuti igopuwa tumushonga tunosvika milioni nochidimbu toSinofarm. Izvi tinozvikudza tichiti zvienderere mberi kuti wanhu wedu wagoramba wachibayiwe zvakakwana. Wabvumirana pokare kuti wanhanzirise mutemo unochengetedza wapwere kuti zviite zvakanaka. Izvi tinozvikudza kuti zvirambe zvakadaro, asi tiri kuramba tindochemera kuti wapwere wedu wareke kugoramba wachiisiwa makore ari pasi kuti wanzi wanobvuma zvepabonde kuti zvikwidziwe makoreyo zviite zvakanaka. Tinoramba tichizvikudza izvi. Wagobvumirana pokare wakati kanzuro yeHarare nokanzuro yoChitungwiza dziri kutadza kubhadharana nowakoti pabodzibono vamwe vanorapa zvakanaka. Saka wagowaisa pasi pohurumende kuti wawabhadhare ndiyo, asi wagoti iwo wada kuti makanzuru ya agorekete kuti mari yodzihwa mupengo wagoboya wagoitikaidza sei. Tichagokunyepai kana pane zvimwe zvanenge zvaburika, asi ndizvo zvaburika konyasi izvi. Ewo paribe anoramba akahwanda kusvikira narini. Nyasi mutongi mukuru uri kumaraba tamuona nyasi ari kuita basa rache. Ndiye aita kuti akaisiwa noZuroyu kuti atungamire watongi mutongi Mary Zimbabwe atore mhiko dzache dzobasa. Izvi zvatosamisa wazhinji wanga wari kuringira kuti wanomuona kureketa kuno, asi tinoramba tichindoringa kuti kuzvichapererepi. Nyasi tiri kufara pokare kwai chipatara ekuSileni kuBulawayo chatanda kutora wanhu wanorwara nyasi. Izvi zvinotofadza nekuti chipatarachi aiwa zvanga zvakutorwadza mabi angu kuti sei chisiri kusenza. Wanoringano zvokuerengewa kwewanhu nozvinhu woZimsted watiwo makwiriro zvinhu munyika pagore nepagore mwedzi uno anga ari 56 zvikamu kubva muzana. Izvi tinozvikudza, asi tichivimba kuti zvinhu zvechokwadi kwete manyepo ba. Wagotiwo makwiriro anoita zvinhu pamwedzi nopamwedzi anga ari zvikamu 2 nochidimbu kubva muzana. Toramba tichizvikudza pokare kana chiri chokwadi.
heno kuti tobvuma chere zviri kureketiwa zvii kana kuti manyepo, nokutoti ipapa Edi Cross abenhukapo kare achinja mafungiro aakureketa iye kuti musika uri kutengesiwa mari yokunze iyu noHurumende uri kusenza ba zviri kureketiwa noHurumende zvikwai manyepo ega egani. Ticharamba tichigoringa kuti zvinenge zvichiperera kupi. Agoti iye makambani akatowanditsa ari kuda mari inosvika mamiliyoni 200 chaiwo, asi mari iyi iri kuboeka ba. Heno kuti ichokwadi chere kana kuti munhu ari kurwadziwa ache ari kudya magwangwandiza ari kuwawa. Tiri kuhwadziwa pokare kuti Peter Wessler anga ari kuita zvokubhakuja atadza kuenderera mberi, angobhakuja pakabodzi pazvaperera ipapo. Idi aiwa toramba tichindoti wasaore moyo, warambe wachizosingirira kuti rwendo hunoteerayu waite zvisvinu pokare. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Kuno wanomiririra mudare weparamende wairi kuEswatini watonzi wakusungiwa wakaisiwa kudare rodzimhosva nonyaya yokunzi wari kudaita chitororo munyikamo. Kwaya anonzi Mdudusi Bacede pabodzi poona Mutandwa Dube ndiwo waisiwa mudare rodzimhosva. Idi zvakatooma mabi angu. Heno ticharamba takaringa kuti zvichaperera papi. Botswana yagoreketa iyo kuti yaendesa wamwe masoja anosvika 270 chaiwo kuenda kuMozambiki kuti wanoita zvokubatsirana noHurumende ikweyo. Heno kuti woZimbabwe noSouth Africa wangani waendesiwa, tati tanyepiwa ba, tichagokunyepai kuti zvagoburika kuti wangani. Kwai kwabatiwa makondena 3 kuChina ayo anga akaitisiwa mapuranga anga akabiwa kuMozambiki. Toramba tichitenda izvi nekuti wanga wakabiwa makondena anosvika 40 chaiwo gore rapera, asi mazhinji acho abatiwa. Tinozvitenda izvi tichiti pamberi nazvo. Bato roChadema kuTanzania kwai mukuru waro anonzi Freeman Mbowe akusungiwa achinzi ari kubhadhara mari kumatororo munyika mawomo. Heno kuti zvichagopera mushechere, asi tiri kutoona kari kuita kapateni chaiko kokuti mapato anopikisa anoramba achindosungirwa achinzi ari kuita zvechitororo. Heno kuti zvichagopera sei, ticharamba takaringa. Kenya neBritain wagobudisa iwo kuti wano mari yakati wande mapondo mamiliyoni akati wande avari kuda kugwesa kuKenya kuti ndiyo igoite muzinda womari muAfrica muno. Heno kuti zvichabudirira chere, asi toramba tichindohwewa rute kuti kweduno tiri kuzvidawo izvi, deno wakuru wekwedu wakaitawo kuti zviite zvisvinu. Ticharamba takaringa kuti zvinoperera papi. Mukuita kwanakidza pasi rese kwai makambani eHurumende yeChina mwedzi 6 yogore rino bedzi waita mari yoprofiti inosvika mabhiriyoni omari yokuAmerica 360 chaiwo. Idi dzimwe nyika dzimakambani eHurumende anotoita mari kupfuura makambani chaiwo ewanhu. Zvinotonakidza izvi. Toperera tiri kumaOlimpiki kuJapani kwai nyika yeSouth Africa yaita mhenduro 2 dzayaboya dzosirivha. Toramba tichitenda tichiti pamberi ngawaenderere mberi. Tiri ipapo aiwa panyasi tadifamira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.